Ndikadai mambo Herode wakanga wachiziva nhoroondo yekuzofa kwaJesu, wakanga wasingakatyamadzi nekuzomuka kwakaita sei kwakaita. Mararamiro andanga ndichiita yakanga ingori skyrocketing muupenyu hwangu nemunhu upi uyu. Ndakapakasara mbatya dzangu dzemukati. Zipi? Mabhurugwa nemachira taishandisa mumba sababa naamai ayana kuuya. Zvimwe zvacho unofanira kunzwisisa, usapota uchidaro mwana wamapi yako akakuzvara vana 2 makaita profit, ari kuruza ndiye atochembera atopera basa vana 3 vaakabereka. Hamunzwe nyasha. Uya mwana wa James Gati ari kupi? Uya toni. Iwe mbomba yona. Mudze kuti uchiri kundida here? Uchiri kundida here. Pamusoro ichangamiri makurukota nemimoso yedavi. Aiwa vana basa vamwese taura, pindura mubvunzo. Ndada nditi kutanga kungoremera. Hazvina basa, taura. Mudzimai wangu uyu ndingati zvadai zvamunoona kuuya kwataita. Ndikadai mambo Herode wakanga wachiziva kuti ndopokundirawo padiki diki chete. Ndikadai mambo Herode wakanga wachiziva nhoroondo yekuzofa kwaJesu, wakanga wasingakatyamadzi nekuzomuka kwakaita sei kwakaita. Saka ndokusaka mundoona ndasvika nhasi pano ndatakamirirawo zuva ranhasi kuti zviri kufamba sei uye zvakazofamba sei. Zvamunoona mudzimai wangu uyu pari zvino ndikataura kuti ndanga ndichimuda, asi nekuda kwematambudziko andaisangana nayo kusvika tizosvika pazuva ranhasi ndoranga ndakamirira kuti ndingadai rasvika, nokuti mararamiro andanga ndichiita yakanga ingori skyrocketing muupenyu hwangu nemunhu upi uyu. Asi ndakazvitarisa kwakanga kusiri kuda kwake upi, kwakanga kusiri kuda kwake, nekuda kweforce. Ndozvandichataura panhasi kuti ndikadai mambo Herode wakanga wachiziva nhoroondo yekufa kwake, ndingadai vasina kuita sei kukatyamadzi nekuzomuka kwakaita. Ndinoti muchiona kudai sechangamire ndichikuona izuva ranhasi, hakusi kutanga kukuonai nhasi, ndaitanga ndichikuonai all along pesa tichiona mavidhio yenyu, tichiona mavidhio yenyu. Kana mukoma ava pavaifamba vachienda kumukumbura vachizoona vanga vane boxi, mudhara aifamba neboxi, ndikutoona kuti nhasi ndinawo panapa. Saka hakusi kuti kutanga kukuonai nhasi. Ndichiri kurangarira pamunotaura changamire muchiti ndinorwadziwa nekuparara kwedzimba dzevana vadiki. Ndinorwadziwa mese mungapere kuseka zvenyu, but inini handiseki. Ndozuva ranhasi randauya changamire mashoko andakota aya mavidhio andakaona kwamuri imimi. Saka sekuona kwandaita kuti kuuya kwataita kudai soka, pandaikuonai muchitaura mashoko aya ndakambosvika pakudonhesa musodzi. Ndatenda. Pfuma yangu uye zvinoda kuti ubudire mwanangu pachina tuchiri kumuda yakata uchada uyarapa tugona zvokunyora. Alright, pamusoro pfuma kuna tizvaraku apa. Alright. Zuva ranhasi ndikangoti zvarasvika kudai so ndo pandandakamirira wanano yedu kupera kwaeni. Saka uri kuti kudii? Apindura wani. Ndataura. Ati wanano kupera kwaeni. Mupeshereni. Apindura wani. Andonoza kuti wodi tisvike uno kuti rugare zvinoreva chimwe chete. Saka yana mapindura yayi. Unozvibata zvese izvozvo. Apa mari? $5. Pfuma hanze kuti ina pfuma yake zvaro. Pamusoro ichangamira. Pari panhau yepfuma ka. Ini ndizvo zvarangu handirambi kuapa. Mudzimai wangu handina kuitawo kutizisa
last year but 2023 ndakatoenda ndakava mushure monge watumira munyaya apa kana ngadai wangu akatumira munyaya wangu kuti ndikuda pfuma yangu ndaiedza nepandinogona kutseketudza kuti ndingadai ndaita sei ndaendesa saka pari papfuma yavo kutsvaga ndinotsvaga zveshuwa tsangamiri zviri kutoti gore rinoriwo risati rapera ndinoedzawo nepandinogona kuti ndingaite sei. Since uchiziva culture uri kutaura zvakanaka chimboendawo vapo uzodzoka kudare wavapo takupa 2 weeks asati asumuka mukadzi une zvokutaura here taura tinzwe pamusoro echansamira ndinoti kugamuchidzoka ndaita gupuro handina kuramba ndinotenda ndiri kukumbirawo pazvipfeko zvangu zvavakasara nazvo vakarongedza mudziyo yakauya ndandiri kukumbirawo kubvunza kuti akamirawo sehama yangu akarongedza mudziyo yangu ichiuya ndiani chekutanga. Chechipiri pakasara mbatya dzangu dzemukati zipi mabhurugwa nemachira taishandisa mumba sababa naamai ayana kuuya zvimwe zvese zvimwe zvachena hazvina kuuya kwakasara zvimwe kwakasara firiji kwakasara stovu kwakasara mushini wemafriziti nechibage chanda ndakasiya ndajarawo panguva yandakabuda ikoko kwakasara huku nesoya beans dzatatakashanda tese hazvina kuuya hadzina kunge takasheyana zvinhu zvacho. Ndoti nini pakuuya kwandakaita nini kuvabereki vangu pakuuya kwandakaita kuvabereki vangu ndakapiwa mari nemurume wangu achinditi sinzi vabereki vako vanokuda chaizvo enda kupi kumusha kwenyu une mashaya maramba musha nemashaya enjuzu zvadaro vabereki vangu ndofunga vakasvika pakuti une mukwasha ndokumbirawo mudzimai ambouya mudzimai wenyu murume wangu akandipa mari ndakabuda zveshuwa ndakauya kuvabereki papera 4 months ndo pandakabva ndafona ndakuti aiye zvino ndave nani kubuda kwacho kwandakaita ndakarohwa nemagirlfriends ababa ndine nhumbu ine 2 months ndobva ndafonera vabereki vangu ndakati ndiri kurwara nekuzvitakura kwandakaita nekurohwa kwandakaitwa ndofunga ndauya vabereki vangu vakatora nguva vachifamba neni vachifambira mashaya emaramba musha aindiudza vachifamba neni pakurwara kwandaita pakugarwa kwandakaitwa ndichirohwa nemagirlfriends ababa. Saka zvadaro inini ndakabva ndaramba ndiri kumba ndakabva vabereki pandakazovati ndakuda kudzokera kumba kwangu ndofunga wanga musi wa 2 April ndakabuda kumurume wangu musi wa 23 November tongoti kwangosara 1 week kuti tipinde muna December ndibva ndazofona musi wa 2 April murume wangu ndibva ndakaroora mumwe mukadzi akanoisa mukadzi mumba mangu asati andipa shereni muzora nhasi midziyo yangu imwe yacho haina kutombouya yakangosiyiwa vakasarudza zvakaipa zvimwe zvachona zvakatosara imwe midziyo yacho yakauya yakatopunzika. Saka ndinotiwo inini vari kutiwo kudii nembatya dzangu dzakasara nemidziyo yangu yakasara uye nekutora mudzimai kunomugadzika mumba mangu manga ndiri nini midziyo yangu isati yabuda ndisati ndarongedza. Murume pindura pamusoro ichangamira zvamunoona matsananguriro yari kuita varige ndichitanga pekutangira pazvakatangira chaipo chaipo. Mudzimai wangu kubuda kwaakaita kumba handina kunetsana naye handina kumurova handina kana kumutuka handitika zvazvakaita mudzimai wangu inzwa mukomana zvanzi ndoda machira yangu yataishandisa emubhedhuru ndoda mabhuruku angu akasara ona wakaisa mukadzi wako akapinda kupinda mumba mangu mandaigara ndisipo wazvinzwisisa zvinhu zvangu zvese zvakasara ndipe zvinhu zvangu zvakarongedzwa nani futi uri kuti kudini. Alright, sorry ndingaiti sekunge ndingangoda kurembesa mbijani asi ndikuda kungotangira pazvakatangira. Teerera pindura zvandataura. Alright, machira yataishandisa emumba aripo nokuti pavakanzi uya kuno ndauya nayo zvazora nhasi aripo ari mudeki tora ndozo sorry machira tora zvinhu. Alright. Akutambidza ndiani? Akutambidza ndiani? Ngawe kuno.
ndombotaura iri chaka yetaura pamusoro zvakaita mudzimai wangu uyu kubuda kwaakaita kumba ndokwanda kuda kuchirondedzera zvaakaita ainge achinetsana nemanext door kuti pachokwadi mawitness ekumaraini kwandogara ndaida kuuya nawo asi ndokuda kwedambudziko roti mari yekufambisa saka zvakaita manje mumwe wangu uyu akashedzwa nevabereki akashedzwa nevabereki mushure mekunge arowana nemunext door wedu nawo dzemagaraji yavo ainge vachiitirana mukadzi uyu wakutaura kuti yanga iri girlfriend yangu yakanga isiri girlfriend yangu. Mina ndikubvunza iwe ndiwanga wakatakura tumachira uto wapiwa nani? Ingori plastic paper bag yanga iri mubhegi mangu saka ndasina mbuzoti yanga inei. Wangotakudzwa wangopiwa nehanzvadzi yako? Uyu muroora anowana wanga nemi? Pane tumwe wacho akashaya gore rakapera. Saka kwasara tu ukama uchapera here naiye? Hauperi nekuda kuti pane vanhu. Zvinoita here kumupfekenura pachena so? Hazviite. Hazviite. Alright, machira embedroom munashandisa mune makapfeka? Vanhu vanenge vakapfeka here? Vanenge vasina. Unofanira kuva nerespect nemunhu akakuzvarira vana. Zvese zvina total 100% wrong. Hawaifanira kutaura zvauri kutaura izvi. Nonsense. Zvauri kutaura izvi. Waifanira usingadaro, waifanira kunge wakato watipo wapedza kumuramba wabvunzwa zvinhu zvako wamupindura. Zvinhu zvako zviriko zvinowanika sei zvakasara that's all. Ndozvawaifanira kupindura. Zvepfuma wabvisa pfuma nenguva kwete zvinhu zvauri kutaura. Ende machimiteerera iwe machira aya waifanira kunge usingafanira kutoatakura. Alright, kumba ndikuno mumwe mukadzi ariko? Right. Wende munotanga matombotushandisa matotu bed unoti chionekwa nevanhu uchireva kuti kuisa mumiri womunhu pachena. Atingatedze zvauri kutaura zvishandi. Mimbomira iwe usanditambisire nguva. Zvimwe zvacho unofanira kunzwisisa usapota uchidare mwana wamabi yako. Akakuzvara vana 2 makaita profit. Ari kuruza ndiye atochembera. Atopera basa vana 3 vaakabereka. Amunzwe nyasha. Pamwe pacho unofanira kuona kana tichitonga kuti zvinorevei. Indi pamwe pacho unofanira kunzwa nyasha. Pamusoro ichangami. Aiwa. Vanhu vandiri kuziva ine ndiri i1 mwana i2 vanhu vandiri kuziva. Wandinaye mudiki wandiri kugara naye uko. Ne akapfuura gore rapera ndo vanhu vandiri kuziva. Saka mwana wandinaye sofa ari kunze 1 ndiye ari munhu. Teerera unze shamwari. Isusu tiri kuti kana tichitaura unofanira kumbotipoka nguva yekutaura ndiwo ngochitaura. Usatudze zvokuita una kutidzisa kutonga iwe. Musonaro? Tora machira unopisa. Isa $10 ubhadhara apiswa. Iwe. Kurumbidza. Tsvaga kurumbidza. Okay, ndinotora. Uzi usangotaura, uri kutaura kuchenjera mukanwa makafa mukanwa macho. Hauna zvakanaka. Kana uchiita chimwe chinhu vanhu vape respect. Kana munhu akakuberekera vanosataura tunhu tusina nobasa rese. Imi mauya budai panze munoita kuti mwana waye ataure zvinhu zvake zvese zvakasara zvino uyu apiwe. Uyu abva abhadhara pfuma nenguva. Boss uyu akatora mukadzi akamuisa mumba. Uyu asati arambana naye. Nhasi arambana naye akunoita digidhi pamukadzi wake mumba imomo. Hakuna zvakadaro, hakuna mutemo wakadaro wedu wechivanhu kaucha haitese haidaro. Amuramba nhasi ndo paifanira kunge achiisa mukadzi wake amukompanseta amubhadhara. Saka uyu ngaanobhadharwa. Apedza kubhadharwa pari kubhadharwa times 2 mobhadha uyu obva apa date next court pfuma zvanga tichati ngativombai nguva yekunobhadhara hakuna zvakadaro. Pane vana vangani wakazvara iwe? Right. Vana vatatu ivavo pfuma munoiziva vana vatatu kuti mombe dzedanga 3 yo huma yemasungurubva dzetanga 5 manzwa. Rusambo akabvisei? Right. Rusambo 2000 USD mbomatenda kaita izvozvo. Zvinhu izvozvo zvinofanira kubhadharwa nenguva. Anofanira kubhadhara hafu asi akanonoka totuma zvikonzi next court ngauye nezvinhu izvozvo. Kuti machira tomupedzwa kwauyo ngatunopiswa. Ndaimupedza panze nyaya iyo. Uye akachenjera achiri mukanwa asi akaipa mombe 5 2000 USD. Ngabva anosaina mupedza ndoda kupuwa date rokuzoti ari kubhadhara rini pfuma yacho. Uzi akachenjera zvisina basa. Tipe mari yacho iwe. Aramba. Chii amai chamuda kutaura? Dambudziko nderenyi ndimakarera nyaya. Uone makore mangani?
ezvinano 25 pamukarega mwana wenyu achitorwa imi mane 17 years maamichichera kuti tiri kuti isusu vana ngavaroorwa vakwanisa chi 18 years mwana regai nditaure ndichiti ndibva ndajekesa panyaya yevana vana vanogara pana amai vavo kusvika vakwanisa 18 years endai munopuhwa mwana pasina kukundikana hakuna uya hatendogara nemwana kusvika mwana akwanisa 18 years mazvinzwa chengetai vazukuru asi da kunzwa mhinduro ipapa kana ukaenda nekusocial welfare ndiri kutaura kuti nyange ukaendawo isa mwana ngaende mwana ano 5 years iwo chengetwa naamai vasiri vake zvakutaura zvinosenza endai mopedza nyaya panze tapedza iwe tora mabhuruku mapende ari apa mabhuruku ake ari mwero mabhuruku haana kusiya mushure mekunge iwo no uchimukuenda panze musona tora izvo ndopisa bhadhara $10 ndotichira pamwe twagadzirwa mukuwadze mumwe munhu next case It's